ini ndiri kupika jeri ndiri munomu mwana andinaye kuno kwachona vanenge vachida futi kumuigira zvinhu zvekuti adye nekuti mwana ane zvinhu zvaanoda usiri kusadza usiri mapotato usiri chi anenge atone zvinhu zvaanenge achida zvinhu zvakangooma kuti ndizopinda mumadrugs ndakatomupinda nekuti ndanda kutsvaga zviri nani zvekuti ndikwanise kuraramisa munhu but izvizvi ndatoona kuti hapana chiri hazvisi nani zvikaoma because life yanda kutoraramisa vanhu vangu siri. She's just a little girl with 2 little girls living in the street with no food to eat. Her future was taken and now she's forsaken. Vamwe pavano food, doshaya vano seke. Just because she's desperate, she's doing things she hates. Just to put food on the table, her little hands on the table. Violently she screams to God, Jengeta ivana wangu. Jengeta ivana wangu. Jengeta ivana. Ini zita rangu ndonzi Nolisi Chakuchichi. Ndobva uchiweshi. Ini kumba kwangu ndogara kuAirport. Ndakabatirwa madrugs. Ndaitengesa Mbanje. Ndaitengesa. Ndakaseva customer ndobva yabatwa nepolisi. Kusvika watenga kupi Mbanje vataura. Ndobva wauya kusvika pamba. Ndobva wasvika ndichitobva uchinja mwana pamba ndichitobuda mumba. Ndobva ndatosvika mbva watitidzokerai mumba. Pandadzokera mumba ndobva wakandibvunza kuti ndimunotengesa Mbanje here vane mukomana wacho. Ndobva ndati ndindotengesa. Zvikanzi torai dzimwe dzacho padziri dzanga dziri mubhegi ranga riri pamubhedha. Ivo ndo vakabva watora. Ndobva wavhura bhegi mbva wadziona dzirimo. Ndobva watodziverenga anga ari 15 tumasachets tunoita ma50 cents turi 15. Ndobva ndaenda kudombo ngori musi wa6 musi wa7 ndopa ndakazoya pana pachikurupi musi wa7 ndobva ndadzokera kukoti musi wa9 inge iri mandi. Ndaenda kukoti ndopa ndakatongwa ndabva ndanzi 9 months. Pa9 months vandabhisirwa ndasava ne5 months. Pa5 months idzodzo vandabhisirwa futi nejeri. Ndobva ndanzi ndobuda musi wa28 May ndopa ndobuda. Tingati pakutengesa kwamaita Mbanje dzine dzichiwanika kupi zvine zvichifamba sei? Munhu wacho anoita zvekufamba. Anoita zvekufamba, anouya anofamba nebike. Achihodhesa kana usina mari anokusiyira, kana akujaira anokusiyira. Woshanda ubva wamupa mari yake. Iwe wosarwa neyako. Samama nenguva yakareba sei muchiita zvekutengesa Mbanje? Ndandine mwedzi chichitengesa. Asi vanhu vanotenga vanhu vakaita sei? Azhinji amungati makastoma anenge achitenga maage group apo vana vechikoro here vanhu vakuru? Vanhu vakuru. Munenge vari vanhu vakuru vanouya because yari mwana mudiki handimusevhi. Sei musingamusevhi? Handimusevhi nekuti iye anenge achidzidiya ari mwana mudiki. Ndotosevha munhu mukuru andotoona kuti munhu mukuru iye andotosevha. Nevamwe kuti vanenge vatori vakadzi vamwe vanhu vakuru chaivo vakatochembera vanototenga vari vechikadzi. Varume nevakadzi vese vanotenga. Asi maimbosvika here pamaimbotorawo zvinodhaka? Handisati ndambozviita. Ndisati ndambodzishandisa. Tochidzoka zvekare pamwaka wekusungwa. Imimi mhuri yakamira sei? Zvekare mhuri yenyu yakazvitambirawo sei kuti ndo zvaitika ndo zvavapo maakusevha muri kuno? Ndine vana 5. First born ine 13, second born ine 12, third ine 7, fourth ane 5 years, fifth ane 1 year 2 months. Vana kwavanenge vari
kusiriko kwamunenge muri. Imi muri kuzvitambira sei zvekare mudiki wacho mune muchizaita anenge achirarama sei paanenge ari kwei? Ipapa ndo pandoti zvakangooma zvakangoitikawo zvekuti unenge usina zvekuita panguva yacho, because ndakatanga ndichimboita zvekutengesera kutauni tichitengesa madomasi tichibatwa nekanzuro torero wobhadhara mari. Ndobva ndabva ndatanga kuita futi zvemabhero ndichihodha bhutsu same, ndaingotorerwa handipiwe bhutsu dzacho, ndotorerwa ndosara ndisina chandinacho, mari yandinge ndinayo ndovapa ini ndo zvese ndotorerwa mari ndaivapa, bhutsu dzacho haupiwe nokuti mari yaunenge vakatasira isuri yaunenge wavapa, bhutsu dzotoenda mari futi ndotorerwa. Nekuti ipapa nditori nechikwereti chemunhu chanditori nacho yandakatora mari tichienda kubhutsu $80 ndotozoti nyangwe ndakatobuda ipapa munhu iye anenge akatotarisira kuti mari yake anenge achitoida kubva kwandiri. Saka zvinhu zvakangooma kuti ndizopinda mumadrugs ndakatomupinda nekuti ndanda kutsvaga zviri nani zvekuti ndikwanise kuraramisa munhu, but izvizvi ndatoona kuti hapana chiri hazvisi nani, zvakaoma because life yandakutoraramisa vanhu vangu haisiri, nokuti ndakutoomesera mai vangu ndo vanavo vese vana vavo vana mama kunoku futi vanenge vachida kundigira zvinhu zvekuti ndishandise ndiri kunoku. Unenge uchida bhutsu dzemwana, unenge uchida masokisi, unenge uchida hembe dzemwana dzekuti apfeke. Mune mumwe mwana wamuna here? Ndinaye mudiki ane 1 year 2 months mukomana. Saka ari kuwana zvikwanisiro semwana anenge achikura, anombodawo zvinhuwo anombowana semwana mudiki ari kukura? Mama wangu anotenga, but ndinenge ndichitoona kuti ndinenge ndichivaomesera kuti vane vana vangu, ini ndiri kupika jeri ndiri munomu, mwana andinaye kunoku wachona vanenge vachida futi kumuigira zvinhu zvekuti adye, nekuti mwana ane zvinhu zvaanoda, usiri kusadza, usiri mapotato, usiri chii, anenge atone zvinhu zvaanenge achida, poriji futi rekubva hadye. Zvese izvozvo mama wangu ndo vanenge vachingotenga. Saka vari kuzvikwanisa mama? Pamwe pacho kana vainayo mari vanotenga, kana vasinowo havauyi, kana vainayo vanototenga nondozvitoripo. Zvamuri kuona zvazvakanyatsoipira nekuti mati ndikuraramisa mwana upenyu hwakaoma, ndezvipi zvamanyatsoti kararamiro kakadai, nekuti mumwe munhu anenge ari kunze agone kuti azvitisi? Zvakangooma ndezvekuti ini ndinenge ndakangogara sezvandakangoita zvinezvi, ndinenge ndakagara handinana chandinenge ndichiita chekuti chinokwanisa kuraramisa vana vangu. Mwana wangu anenge achitambira pekuti kana chiro kwakadoka zviya kana ari masikati anaya ndinenge ndiri safe because anenge ari kuchikoro. Kana kwadoka haakwanisi kutenderera kumwe nekuti mumwe munhu anenge ane mumwe mwanawo vakasvika vanenge vakurovana nemumwe mwana. Saka zvinhu zvakangooma kuti mwana anenge asiri free, kuti ndimuendese futi kumba hazviiti nekuti mama wangu ndinenge ndichivaomesera. Hamuna mbofunga here kana kuti mwana anga achienda kuna mai wewe? Hazviiti nekuti mama vanotone mwana vainaye wehanzvadzi yangu wavainaye mudiki vakamusirwa 6 months. Mai vake vakanetsana nemurume wabva wasiya mwana iye, mama wangu vachibva vamuchengeta. Saka ndovati ipapa ane 1 year 6 months, ndovapa futi wangu inini anoda kuchinjwa pamba, anoda kugezwa, hagoni kugeza ega, vanenge vachida kumuitira zvese ndiwo. Saka ndoona kuti ndinenge ndichivaomesera nokuti vana vacho vanenge vavawandiyo. Ko murume wenyu akazvitambira sei kuti ndozvavangu? Haana kutozvitambira nekuti hakuno kwacho hatouyi, haana kutozvitambira nekuti iye anga asitoripo patime yandaitotengesa zvinhu zvinodhaka izvozvo, anga asitoripo. Makutarisira kuti muchinge mabuda ndezvipi zvamakutarisira kuti munge muchiita? Ini ndikutarisira kuti ndakabuda ndanga ndamboenda mumusha, kana ndaenda mumusha ndotsvaga kuti ndowana mari yekuti ndihodhe ndidzokere kubhutsu kwandaingohodha kubvira kare ndichitengesera kumusha ikoko. But mari yacho yekuti nditohodha yacho handitorina nyangwe ndichibuda kwacho because
zvinhu zvacho ndiri kuno kwandina kumatsvagira ndoita mari ndakasunga. Saka ipapo ndo zvinhu zvekuti kana wakabuda kwachoka zvakangooma kuti unosvika uchitangira paizvi mari yanga ndiri nayo obviously mamhongu ndo mari yavakanenge vachitoshandisa kuvanhu vanoenda kuchikoro vanenge vaida kubhadhara school fees vanenge vaita sei ndakatozoti panenge ndinge nditotanga pazero ende plan yacho yekuti nditosvika ndichitoita handitorina. Alright, semashoko eyambiro kune vamwe vari kunzwa sitapinda muzungu mashoko amunawo ndeyekuti kudii? Ndongoayambira kuti ndavasiyana nezvemadrugs ndavatsvage zvimwe zvekuita zvisiri zvemadrugs. Muchidaro imi muri maito matengesa zvemadrugs zvakaoma nokuti unoraramiswa upenyu hwasati wambararama nekuti ndajaira kuti ndinge ndichifamba ndichiita sei kana ndiri kunoku handina kwandikwanisa kufamba